Malot and Colorful are back together. Colorful will be going na Malot ku show next month, Muswa 10 ye Mother's Day celebration. So she posted kuti good books, I'm back home kumalongende. Zvinhu zvatosoka muri kuzviona kwazviri kuenda kuti kuri dangerous so sei pamwe hatisingatsoziva zvedu but I suspect kuti there's something that is going on kuti nezuro wacho maitukana futseke muchita sei muchitana malive hours and hours musingarari Malot aigona kutoita live kana kuti ya 2 o'clock makuseni last week like it was just a mess but here we are vanhu vakabva kutukana nezuro musi weSunday uno Monday vakutodzokerana vakutopanana mahagi vakutodii Tuesday vakutoenda kuti show vakutopromotana vakutopostana vakuita sei zvinhu zvacho izvika ndiri kuona sengeka drama racho rakanyanya. I've never seen such in my entire life. Vanhu vanonetsana vanoita sei but zvekubva vaita drama rakadai so I don't know but this is just too much. And then Malot also responded kuti okay, someone commented Maloti Colorful achakudonedza kukusiyawo mujeri chaimo. Trust me ukufarisa nelife iwe. And then Maloti said iwewo namai vako ndimuchadonha ibvai pazvinhu zvevanhu mainini uda kumisa mukambo ndiwe ani. Ndimaloti tichazoma replay after my messages iwawo pamberi apo tichiti alright makambotaura kuti ada kumisa mukambo ndiani iko kumukambo kwacho kunombonyatsoitika nezveitezvo chaizvo because mukambo I think kuti kangopinda mukambo imomo movement hamubudike ungati inonzi chiko it's a cult yavari like I'm not saying it's a cult but it's more of a ungati it's a cult chayo because kubuda kwako kunenge kutori ne like they fight. Did you see how they were fighting each other? How Malot was saying dzokakumba amen. And then also she said imi handi munoziva nezvelife yedu kuti handi munoziva nezvelife yedu kuti darika so please musatipo maadvice mucomment section mangu endai ikoko kwamakazvinzwa. Thank you. And then someone responded zvikanzi kumira newe kwese kwatakaita nhasi wakutituka malo hazvipere mushe ndopika kudai. And then Malot Mvati akakukumbira kuti umire neni ndiani mira nemwana wamai vako. Zvakutotyisa izvi kuti Malot ari kutonyatsotaura here zvaari nditori neconfusion. I don't know. Regai tione kuti zvichaperera kupi. And then someone also said you betrayed us. Imagine I wasted $15 kutenga data kuti ndinzwe nyaya dzenyu now mari yerent yashoda madzokerana naColorful please bring my money back or I sue you. Zvikanzi and you choose to believe otherwise saka garai neside iroro musandiudze advice based on lies. You think if she's really a threat to my relationship ndaimuisa pandiri here make it make sense. Chero mukati make it make sense sisi zvatikanzwa neproof yakangoitika nezvese zvakataurwa nemurume wavo vachikonfirma kuti shuwa dhiri rakazobatwa wotaura kuti munhu iye haasi threat to you iye murume wake akatobuda achitotaura kuti shuwa relationship yakaitika but takabatwa saka is she not a threat pamurume wake. Regai tione zvavo kuti zvinenge zvakamira sei but vanenge vari kunyatso indakaona kuti Malot is not wise as we think. She's not that wise as we always think kuti iri taitomuisa palevel rimwe so iye akati ndakangwara nyendo saka ndaishandiswa kuita kuba kuSouth Africa because ndakangwarisa stereki inini I've always been wise. Wise kupiko inotaurwa naMalot hapana. And then I just want to finish off nemunhu ataura hapana like I've been seeing this comment circulating and unenge uine vana vako 9 first born matwins Tatelicious naGetina, second born Maititi, third born Olinda Chapel, fourth born matwins Mama Rasta na Bruno Furniture, fifth born Maloti, and then last born over Anzima twins Kismo na Colorful. Unenge uri busy chaiko unofanira kutotsvaga mafamily lawyers 5 chaiwo panyaya dzacho dzinenge chiburwa nevana vacho.